tikaenda kumusha kwaBhobo. Akachisvitirwa uyu mukunda wababa Bhobo. Tikasvika musha imomo, mhuri kwaBhobo ikandipa makii. Ikati vhurai dhoo tipinde mumba mambuya. Tikapinda mumba mambuya, uyu anga akatosvikirwa. Tikavhura mumba tikaona wardrobe yekutanga yakanongedzera kuti umu. Akatsvaga akashaya. Akazotendeuka akazonongedzera imwe wardrobe kuti ine mawardrobe mairi. Wardrobe namba 2 futi ashaya, akazongoguma chete akongoita kunga chimumu akongotiti anga asikachakwanisi kubudisa mazwi. Saka hapana ana bhandi randakapo pashanga Medical Center kuti nyaya yekuzi kune bhandi ramai vemukunda itaura ndakakupuwa bhandi. Okay. Saka makazodii mabhaiba? Hatina kuzobatauzodzora kuno musi wacho takazosvika. Ndakutombodza munhu kuti izo bhandi rakashaikwa. Makabva mandi? Inini bhandi rakashaika. Takabva tadzoka kuya kuno. Ibva tasvika mahamati zuva nguva dzangu dzapera dzekuti tichiite dare renyu. Ibva taenda kuno. Ibva tazodzoka futi vhiki yechi2. Mibva mati vanhu vakawanda zvete hatadzoka futi riko. Saka tauya nhasi. Okay. Saka ndakuti tati saka takudii zobhandi rashaikwa. Kozi nyaya yedu yanga iripo kuti makati pane makati bhandi riripo ririkupedza vanhu. Rakauraiswa mai akafa akatorerwa bhandi rake izvo. Ende bhandi iro ririko kumba rine moto. Zvorakashaikwa saka mati. Simutaura ichi. Tanga ingezita. Takabva panapa takaenda kutarisa bhandi kushuka. Zvakatangira tichibva panapa. Takaita mota dzakasiyana kuti mota yasinyoka iri. Mota medu makapinda sabhuku. Mota yana amai makapinda mupurisi wamama. Saka makati vanhu mafoni asare kuno. Asi takazoshandiswa patenofo pazongoro pakamira vanhu vakatakurwa nemota 2. Twangofonerwa kana kuti tafamba takukwidza kuti takazotondedza sabhuku kuti sabhuku vanhu vakwira apa havana mafoni here zvamwa vanhu vasiye mafoni. Ndoko mota yakabva yaniswa ukatorerwa mafoni vakuvaina. Takaenda tasvika pamatanga patinosvika kuti pabhasi stop pedu. Takaburuka. Taburuka pabhasi stop. Vakorero vambuya vobva vakatanga kuti tauda kutokana pamatanga. Vakutoti kune mwana anga akabudirwa takukonya shabu. Tikushabure rukunyeko. Tikatosvika kumba ikokoko tikashaya bhandi. Tinotokushabura zvisingatomboiti. Mupurisi wamakatipa akabva ati ipapa panapa tikuda vanhu 2 uku 2 kuchete varikuda kuenda kumba umwe sesara kumatanga kuno. Pakatomboita noise. Tikabvunza tikati ndozvamatumwa here tatazi mhuri yekwaBhobo endai. Zvoti dai tanga tiine mota tingadai takangotakurana tese nerori semhuri yekwaBhobo. Nhasi makuti tasvika pamatanga vamwe sarai vamwe hambai. Ini ndanda kutongosara zvikazi munosarirei iwe uriwo ruziva bhandi ramai wako. Ndikati aiwa nyaya isi yebhandi ramai wangu tikutungamirwa nemunhu akabudirwa. Saka kana ndikangosara kumatanga kuno munhu akabudirwa achangosvikotora bhandi nekuti nyaya iyi mai wangu akafa kare 24 years. Hapana akaitsvaga akaifambira kuti mai wangu wabude. Yangobuda pamwana saka isi tikungotera munhu wakadini wakabudirwa. Takakwira tikasvika kumba kwamaikuru. Tasvika kumba kwamaikuru mupurisi wamakatipa akakinura dhoo. Akati kune mwana pinda izvozvi zvotore bhandi. Nditotaura kuti bhandi riri mumba moto pinda. Ini wandapindura ndikati aiwa mungati here mwana pinda ari panyama. Isizo handiti dare redu ratanga mwana akabudirwa. Saka muri kumanikidzwa kupinda pame munhu ari panyama sei. Saka takupa 2 minutes. 2 minutes nemupurisi wamakatipa. Saka ni mwana akabva abudirwa dhoo ravhurwa. Dhoo ravhurwa kudai so
wabva maikuru wabva watora kii wabva wavhura wabva wapa kuti vhurai wardrobe yakavhurwa yanga iri apa yekuti wardrobe inongobatwa wavhura wardrobe yanga iri apa tatina anga akamira saishe tina masa akabva atocha zvikaza zvisikuoneka pamba makaita dhaki vatocha netochi kudaiso mwana akadaro wardrobe yavhurwa ana kupinza maoko kudaiso aikurisa maoko achitoti bhande rangu achitonga munhu ari kutsva hembe dzemodrobe mamaitu dzakasara dzakatopetwa mapetukwa dzakaita akada kupinza maoko pasidrodrobe aita semunhu ari kutsva achitoti bhande rangu muno avakangogara pambhedha vakati ukangorishaya bhande roro tinoda kukushapu mupurisa vakati vakabhati bhande warishaya here kana washaya bhande hambai odrobe uvarwa chituu haina kuvhurwa mwana anongobata odrobe chituu wako mwana wangu akatogara apa pambhedha kwari 3 odrobe chituu iri apa yakamira iri apa 1 imwe statement yechituu vakabuda mumai panangu achitaura kuti bhande rangu vakataura kuti bhande riri muwardrobe rinenge riri muwardrobe asi imwe nguva vanogona kunga vakarisunga pamwe takaenda kumba bhande rakasungwa muno saka isisi kuti bhande kutsvagwa kwaro chaiko kuti zvakakoiswa muwardrobe zvichizikwa kuti bhande rooneka mwana aenda kuwedza kuti apinze maoko muwardrobe achiita semunhu ari kutsva kudai kusvikira mupurisa vakati warishaya here bhande achingoti bhande tikazi warishaya here bhande akati nemusoro kudaira vatatokuda vatatoenda tinakazodzoka kusvika kuno kudarira dini rapera tikazi mozodzoka nomusi patakazouya tetatakakuva tozokwanisa kunada saka ndiwo matsananguro mafambiro atakaita patakaenda kunasaka kanditurukire pane zvataura mupurisa wemambe tinyasokutsanangura nemo zvakaitika mazvida pane paataura kuti kwazi pakaita kakunesana mbiri dzira pane ainzi muprofita akanzi manzini profita mukandibvunza ine
zvangu pani zvino nhasi ndakafa, ndakaurayirwa muchaya kwaBhobho. Guva rangu riri mujinga regomo. Nhasi uno inguva yehondo. Ndakavataurira awa vakabuda nyaya yangu isina kuzobuda zvakanaka. Yakataurwa ikanzi nyaya dzese dzichaitika hadzibudi vandisati ndaripwa inini. Mudzimu wangu usati wasimudzwa kubva kumushaya kwaBhobho. Mushaya kwaBhobho wakatakura. Kana ndichitaura mushaya kwaBhobho wakatakura. Ngozi iri mumusha mavo. Ndini Devi. Ndini Devi pasi panodya. Hawandizivi here vanhu. Iwe Elias. Iwe Elias. Wakamangara. Waimangara nyaya yei kumashure. Ndaimangara nyaya yengozi. Ngozi yacho yanga iriani. Iyo ngozi yandaitsvaga iyoyo. Nanhasi uno dzemumashure ndakabvunza musi wakatanga nhaurwa izvi. Ndikati changu yaipi makusimudza imwe. Handina kubvunza here. Ndikati inini ndiri kuda. Sabhuku chinamase ndakataura nawo. Sabhuku chinamase ndakataura nawo ndikati shumba. Kana makuti mimi dzevamwe munotonga. Yangu musati matonga. Muri kuti. Nekuti yangu ndiye akatanga mudare musha kwaBhobho. Haipindi bai. Yangu isati yapera nekuti yakauya 2020. Kana muine mafaira. Yangu irimo yekupumwa kwekunzi mune ngozi mumukacha kwaBhobho. Ngozi yangu irimo, mudzimu wangu urimo mumushaya kwaBhobho. Wakandiuraisa. Wandiuraisa. Wakandichengeta mudzimu wangu mumusha mawo. Guva rangu riri pamusoro pemba dzavo mai yavo. Guva rangu riri pamusha kwaBhobho. Ngavatidaire. Ngavatidaire. Ngavatidaire kuti guva rangu wadare. Ngavatidaire kuti guva rangu wadare. Wafambisa dzekumashure. Ndini kwavaisepi. Ndini kwavakaiswe pikwe. Pamusoro ndine ndofunga ndine nemunhu wakabva akataura ngenyaya yacho. Ndini Rozinabo. Nyaya iri panapa iri kuti zviri kutaurwa zvese izvi inini hamu kutaura chokwadi pamberi paMwari handizvizivi. Hamuna kuya kudare here 2020. Hamuna kuya here kudare 2020. Tingorasika mupfungwa. Mukama kubva maita ngodafanika mautidzirira kuti tisataura. Handisi kukudzirira nekuti makandivhara kubva kare. Nguva yehondo. Ndorega kubuda here ndichitaura. Ndakubudikira kuti ndibude ndichitaura. Inini ndiri kuti zvinhu izvi zvingoda wekwa pasi pangodya waripo. Waidini? Waitaura nyaya yako. Titaurirana nyaya yacho. Ngokuti inini hangu kutaura chokwadi. Handingozvizivi. Kana zvikasvika kupi handingozvizivi. Pane chamakabvuma. Nyaya yapa iri kuti wekwa pasi pangodya dai wari pano ndokuti nyaya yedu idini ibude. Inini nyaya yakudare ngeyebhande ndiro ndiri kuziva. Musarasi vanhu mukeza yakwe. Nyaya panapa makabva vanongiti kurodora bhandi. Yemunhu akauraya munhu handi. Izvi vanhu vakubudirwa pakati ava dhazi zvinoda kuzomhangarwa dzati. Nyaya bhandi itaure kuti yazoguma papi. Vanhu kwaBhobho makabva pano. Uchiti murodora bhandi ndizoda kutsvanga bhandi. Ndopanaguma hamunditongese yaDevi neimwe nyaya. Kwedzai yabhandi. Ndopinda chikafu.
makashaya bhande makazochema ini. Arute mwana ngako ngalo ndiye kuchema. Urutize bwana mbuye. Kana kubuda munhu unoboda kuchema. Amuntu anodara mutize baka idara na mambo ni. Hakuna mzimu usingazipekete mama. Ukona hivi mama kutole uruti zakana. Hauna humu. Mashika pamene ya bandi kana maipedza musana kula chakamiro ya bandi yakapeka takalisha musana kuti takasvika mwana wa vanhu makamusirira achibva kwazo pasina kuti Enda munobvunzwa ere kuti magutsikana ere? Mambo angu pamusoro. Inini ndinonzi Rangisai Ignatius Bob. Ndiri mwana wamai angu. Ndinoda kuti nditsanangudze maendero atakaita kumba musi wamakati tinotora bhande rinonzi rina mai vangu. Ndisinganyepi, ndinoti takasimuka panapa, hatina kutizana, takaenda tese, mota dzedu dzakatongamizana. Panoti munin'ina wangu anonditevera, aibva kuHarare. Natete avo vanogara Penharo, navo kanonoka kudi kusvika padare rineri. Tave munzira kuenda, ndopawakabva wamisa mota pazongoro pachikoro. Tamira kudaro, vakapinda shongwa nemafoni avo. Vachingotipinde mota yanga iri mashure yanatete ava nana baba yababa. Vakabva kuti mirai, ndovamba nasabhuku. Kazi no vanhu vapinda havana mafoni ere, ende shuwa ipapo vakabva kuti mafoni avo vatambiza mupurisa. Mota dzakangosimudzana, mota dzedu dzakatongambidzana. Takasvika pa Vatsomba pasheri kuri 10 off, takamira. Taida kuenda kufiyo nemota yedu. Avo vakabva ngosvikawo pamashure, atinongoti hambai kufiyo, takabva taumira kuti vazive kuti tiri kuti tikuenda kufiyo. Tese takananga pafiyo, tikira mota dzedu fiyo, tokukona kuenda kufiyo. Taienda isusu tatine airaidha iwangwa nemota diki, taifamba tichivamirira wangu. Takasvika panonzi mapfekero atinopanjira, takagara nguva. Sezvo wangu wakawanda mota ichidi tineseka kufamba. Takabuda mota kutogara, mota yakasvika. Tati tiri kure nekumba. Takasvika kubata kuti vanhu mota yabuda pakona, tipinda mumota. Mota yakasvika ndiyo yakaenda yapa pamberi. Tatedzana kusvika pane makata aripo ekungada kusvika kumba. Driver wedu akovhatika mota yavo, vakwidza makata, avabva kuburuka. Takatunika makata yavo takavamirira, kana ndichitaura vachati ndinonyeka. Tavamirira kudaro vakasvika. Tikaenda tichingosesedzana. Takasvika patinosiya mota, kukwira kumba kwana mai kana kwana baba, hakukwiri mota. Taburuka kudaro. Ndikati mota yana baba. Ndikataure kuti patakaburuka mota tichakaitika. Mumota yana baba nehama dzedu ana baba mamune maprofita anga ari. Ndopatakati kana takuenda kumba isusu chatinoda vanhu vemhuri. Vanhu vese vakawirirana, mupurisa akati chokwadi nasabhuku, akati chokwadi todi katidaro. Toenda wangano. Patakadaro vanasisavo hanzvadzi yangu vakabva vatanga kutokawo. Maprofita akabva padare pana. Akabva pano. Imi makadhikilera kuti maprofita patakaita tare. Makataura kuti munofamba nemaprofita. Isusu zvavo zvakaita tingati patakabva pano vanhu vakapinda mota. Tichienda. Unopindira munhu. Handina kunzwisisa. Maprofita vakazonga mai navo kumba. Dare rineri rakasara pana varaiziva here kuti mimi ndiyakamaita panaka mundoro maprofita mwina. Ai. Ndera ngombe. Mina sataendewo. Maprofita anga ari ani? Anga ari kusaidi kwababa. Inanda ndataura kuti ndandisi muprofita. Anga ari kudiki? Uyu ndiye mumwe wacho koita manzini. Ndiri muzukuru wekwabhuku. Uri muprofita? Handisi muprofita. Ko manzini wacho ari? Ndorukiririzera. Ndovangatotaura kuti nhasari. Ndezi? Ndikati ava ndovangatotaura kuti nhasari kuti musi watakwa musi wa4 wanga warifamba navo. Alright, so continue. Isusu taburuka kudaro ndopakaita kaconfusion nokuti takatete handei ndimi family member tetakati inini handisi kuenda ko kana ndikasaenda zvine basa ri kweta mwana wababa wamukoma anga kurambawo kuenda. Ndikati aiwazvo ndimi mafamily members handei tinouya neuchapupu hwakakwana kuti nyaya yedu igadzirire. Pakamboita kazhoizho kusvika tazoti no timhandei. Takawirirana shuwa tikaenda kumba, tasvika kumba
Mupurisa akakumbira kupinda mumushameni. Handisununga mambo wangu nokuti ndo basa ramatungu. Akatopinda achiumbirawo. Tikati mai maki ari pano. Nandigaripo ndinongwaruka nechepasi padhuze namai. Akaronzi namai tora maki pakati. Akatora maki mukicheni panga araidzi. Akapa mupurisa akabva pano. Mupurisa akamboto sabhuku chivhura ipadhoo idunhure sabhuku akaramba. Mimi ndimi matunga nechinde basi. Svika mupurisa sho akavhura dhoo. Takagara nguva pasina zvekudi zvekutaurika. Mupurisa zvandanzwa zvisinzi akazenga kuita kumanikidza kana kuti pinda aiwa. Tinoda kutaura chokwadi pamberi pedare. Zvinhu zvaitwa murudo takaita runyararo pamba ipo paya. Kuti nhasi sabhuku zvimwe akundikana hana kuuya musi kumuona. Takazopinda mumba. Tichivhura dhoo tichivhura tichipinda mumba. Uyu musikana uyu muzukuru wedu anopinda mubedroom amai. Akananga muspare. Toda kuti tibvumirane pachokwadi. Akaenda kuspare. Aenda kuspare akaona kuti hamuna kudi zvaari kutarisira. Akadzoka akati kanongedzera kuti umu. Ndikati mupurisa vhurai umamukiwi pamurumu mamai. Akavhusha akavhura dhoo. Vanhu vakapinda wese akati rongorongo. Wese nana baba. Akapinda tese. Tapinda mubedroom. Mune mawardrobe mairi chokwadi. Wardrobe yekutanga aitogari yakakiwa madhoo. Aitona madhoo. Ndoma akatsvanga. Wardrobe number 2 yanga yakakiwa dhoo 1. Yakakiwa dhoo 1. Mbuya Bobo tikati mbuya Bobo kiye pawardrobe iripi. Abati iri kuseri kwedhoo rakavhurwa. Ndikatora key. Ndikati ndikavhura dhoo iyi. Ndikasudurura. Muzukuru akatsvanzvadzira muwardrobe. Akamira mukona. Amira mukona mupurisa akamubvunza zvikanzi. Chadatumwa namambo ibhande pano. Bhande ngaribude tidzoke ndori neuchapupu yenyaya yatinayo kudai. Takamira nguva. Aiwa vatete. Tsvagai tora ibhande nokuti ndori kudiwa kudai. Wakandokuda akabvunza 3 or 4 times. Bhande rikadii harina kubuda. Akanzi hamuna here bhande. Akadzungudza akati haana kutaura kubudisa manzwi akadzungudza akati hamuna. Vanhu vakati saka ngatibude hedu panze. Takabuda tikamira panze. Mvura yakatanga kuna tiri panze. Tati mira akabvunzwa zvine mupurisa zvikanzi watete. Sunungukai nhasi nguva ndeyenyu. Mupinde mumba mutore zvatafambira. Ndokuka mwana uyu akamubvunza zvikanzi kana musina bhande ngatidi turumirei pana mwana wangu. Zvikanzi akazungudza zvikanzi hamuti hamuna chinhu. Tande mupurisa saka hama dzadiwa. Toda tibvumirane ndauda kunyora zvandinonyora panapa. Zvikanzi hamuna bhande. Ndokunyora kwakangoitwa mupurisa zvainyoresa hatina kuzviona apa ngoti ngatiende mvura yakatangaona yatiripo tangoenda kumota. Kwapinda mota dzedu ndopatakadzoka kuya pano. Nyada ina usiku. Parudzi wardrobe imwe inaovhura. Edu vanenge vakura sikamashoko ekutaura. Wardrobe dzese dzakavhura. Ndofunga mupurisa ari pamberi ane kuchapuka wakazara. Hamuna nekutaura kamwe. Baba mutaureti. Zaro mama. Tichisvika izvizvi pamatanga. Takasvika tikaburuka motika. Mukomana rutaurwa James. Akatanga kuti nhasi chabvondoka takuda kuita hondo pano. Muronzwa achipembera. Right. Wakanga autodzingirirana nanachina masawa makatuma kuti wange ari kumirira sashe. Right. Akuita kuti ndisekuru wedu isi. Right. Tiba tabva ipapo pora. Tiba takwira kumba. Tiba tasvika ndatiri pamberi hangu ini. Ndasvika ndikati muyadhi memunhu hamuiti kuti nditange ndapinda ukomana wacho wasati wadini. Abva wasvika ipapo watanga kuti boy tauya nhasi wari 3 uruzwa. Right. Tikatafika apa pakitchen pakaitora key dzakauya shuwa. Dzauya key kushamisika kwandakaita ndekoti wenyu mupurisa wakati tiri kupa 2 minutes dzekuti ubudire. Murudizwa ndiri kutaura chokwadi ina handina sai ndakuti ngozi dzirundi nesadziri kutaura ndinofanira kumutaurira chokwadi. Right. Tadaro izvozvo uyu ndokuzotanga kuakirwa. Uyu uri kutotuma mumwe mukomana unoitwa Gina kadiki kamwana kemukomana kuti tsvaga shamu akaishaya tingomucha. Ndandiripo with my ears handina muromo wandakapindura wabvunzira kuti ndakambotaura nemunhu here kumba kwacho iko. Handina kuvoisa. Ndakaramba ndakanyara kusvikira ndabuda bayadhipa. Machizwa.
Alright, so in actual fact zvamutaura mese ndezvekuti chinhu chatinofamba zvakanaka. Bhandi rakashayikwa asi vamwe vati havina kushayikwa nekuti ranga risipo, asi rakashayikwa nekuti takadhinaiwa access. Ari kuti wasori pamusoro changamire ingagona kuti takashaiwa access. Mizhonga yakaitika shuwa panyaya yekuti muprofita ndiyo nekanga ada kuita take over basa racho. Ndiro pakachizise titende kumba nemuprofita hazviiti, nokuti muprofita ndiyo nekoda kushanda patanzi awa ndiwo wada kunongedza pane pati, ndo pakaitika gavhawa ipapo. Kazi avo vanga vakuita unga wada kusvikirwawo asi havanawo iva. Saka ndo pakazoita kuti tichikwire kumba mine zvinhu zvimwe yakadai hazvichaitika. Chidai kuti we uku mukaita vanhu 4 kana vanhu 4 tochichikwira tese nasabhuku nashe mutsitifu tokukwira kwatakaita kumba. Avo vanga vakatosvikirwa nguva iyoyo yekuchizikwa zikazi munongota ungopinderi hamusida kuomberera. Aiwa kana muchiomberera izvi handitasvika ere pamba kuti tichipinde mumba. Ndipo ndikazoenda kwazoti ndikati pete tasvika pamusha ndazi ndichangamire muda kuti ndidzoke nekumba tidzoke kudare nebhandi ndokuzochipiwa kumakii kwandakazoitwa nemukorore uyu mushure mekuti mai vacho anongedza kuti makii ari kuchi kuzopinda mumba kwandakatoita anga akatogarawo ndichipa nguva ndichitaura naye nhereka haana kugarwa saka handiziva kuti ongozvipi mhuri pamakati mupei 2 minutes ndopaakatanga kusumudza. Alright, ko inda uchiona iyi kuda apa iyi yapasi panodya iyi yabva yapindirawo apa sei, because unozwa kuya kuti azi ndakati imi mamugadzirisi iyi musati magadzirisa yavo. Ndo zvaari kuita kuti ndiri kuvhara yenyuyo Because ndakutanga yangu inini ndakuti ndakatanga kuurawa. yapasi panodya munoiziva here. Yapasi pangozha wakaurayiwa munguva yawo zvakaurayirwa pamba pana maikuru wapa pari pabhesi aibva afa iko zvenyu uri kutaura mambo pamusoro hatirida zvekuvharidzirana ngekubudirwa vanhu vaMwari. Tinoda kutaura chokwadi. Inini panguva yehondo ndakandipaumba pangu papa nebhesi shuru izvo papa nebhesi uyu uri kutaurwa uyu haakaurayirwa paumba panguva uyu baba munini uri kutaura nyaya dzesodzi wanga aripi kuHarare. Saka izvi akukurumidza kutaura kwakuzwa midzimu yake iri kutaura iyi. Inini kutaura chokwadi pamberi paMwari, inini murume uyu akaurayirwa paumba pangu asi kuti papa ari pabhesi pemakomuredzi. Munongoziva zvazviitwa makomuredzi angaitamba ese ese menoko akaurayirana kumusoro kwomba dzedu. Saka wakuti wakaurayirwa paumba pangu manje. Saka ndati inini hangu makomuredzi ari kutaurwa. Saka nyaya ndikada kuti nditi fukudure ndiri kutoona kuti vanhu vari kundimakira zvimwe zvacho zvakada kuti siyana izvo vari kundimakira zvekuti zvimwe paumba pake izvo papa ari pabhesi ndipo pakaurayirwa munhu ngekuti zvimwe ndirwadza. Isusu mbuya hondoka ngozi yehondo ine ndizvo ndiri because kana nyangwe neakaurayirwa pamba penyu akamuuraya ndimere kana kuti ndimere pakakonzera kufa kwake. Saka sei akuchiuya kwabhobho unomukira kwabhobho akaurawa nemakomuredzi anditi aurawa nemakomuredzi sei akuya komuka kwabhobho. Taura tizwe iwewe gare pasi. Wakaurawa ndiani? Wakaurawa ndiani? Taura tizwe. Mwana wamai awa Grace akanga aripo ndiani akunge waripo nawo
uri. Grace uri. Unozi Grace ndiani? Garai basi. Grace uri. Uri warari. Grace ndiyo uzi Grace pakafamba ngazi Grace angari. Ndiye akanditengesa. Kamukadzi washaishei. Baba vake mudzimu wangu. Baba vake ndoba ndakaurerwa ndoba nemudzimu wangu. Saka inini nyaya kuti mudzimu wangu ngausimudzwene kukucha kwangu. Iwe uri pasi panodya wekupi? Ndiri pasi panodya mudzindiko. Pasi panodya ndi mudzindiko. Saka iwe uri kuti mudzimu wako uda kubva pamba apa uende kumba kwawo unofana kusumudzwa ndiani? Wanofanirwa kundisimudza nokuti mwana wawo anga aripo. Mwana Bobo mwana wawo anga aripo. Vakunditengesa Grace anga aripo. Grace anga aripo sentangamiri. Panga paina Ananiasi Chinzou. Panga paina Zabiana Maiwasha. Panga paina Susan Nyamarepu. Panga paina Susan Basira. Asi chandiri kutaura ndechekuti wakanditengesa makoburedzi akasarenda akati munhu wayatina mhosva naye. Mamuunzirei pano. Handina vatina mhosva naye. Saka imimi matengesa ndimi munoziva zvekuita nemhuka yenyu. Ndokundiponda. Wakandiponda. Ndakude pandewa nawe mukadzi iwewe. Wana wao wakudirwa. Wakaende kugareba. Alright, baba wewe wende mupapa. Ngawarege kundisairira nekuti wandita naBobo takawanda. Ndinobuda ipapo. Ipapo. Pano pandiri pano futi. Ndiri kuti ndikaita kuti mundidzwe. Ndikaita kuti ndihakiro hamba ndikomuredi uri apa. Ndakatohakirawo pana komuredi ari pano. Ndikati komuredi ndisvitsirawo nyaya yangu. Nekuti vanhu ava vakaenda kwamambo ainofamba zvakanaka. Wakanzi fambai muone kuti chii chanetsa. Hawana kuzodzoka wakafamba kuti vanditange kuti chii chiri kuitika mukati memusha. Alright. Next condition. Banda iroro kana rakashayika. Inini ndiri kutaura kuti mai ava vanoramba sei nhauwa dzavo ivo vaine rimwe Zambia ravakambotora remurora rikabudiswa futi. Rakambobudiswa Zambia rakabudiswa Zambia ravakambotora reumwe murora. Saka uchakuramba sei mai Zambia ravakambotora raCharity. Wakazorikuma warangwa wavakambosha vanorikuma. Saka azvinakosha kana mandibvutendera changamire kuti ndiparadze regai ndinoparadza. Kana manditendera kuti ndiparadze manditendera mandinamasimba changamire kuti ndiparadze regai ndiparadze. Alright. Cheese, why can't? Order. Hey. Adare bana. Bana bazi bazoweka bana. Alright. Pamusoro imamo mukasi. Yes, alright. Ini ndiro wangu mwana. Asi chino zita rangu ndonzi Shepherd Bob. Zita rangu ndonzi Shepherd Bob. Mambo tichirarama tiri mumusha wekwa Bob.
Mambo pane dzimwe nyaya dziri kubuda dziri kunesa musha kwaBhobho, but kuti tive nedirection yekurarama kana mubatsiri mambo zvanetsa. Mambo tine nyaya dziri kumasure dzakawandisa, dzimwe dzine uripwa hwakatoenda Harare kuripa wana sekuru mbuya. Mbuya mai wakabereka wana baba. Mamu ruripirei kuna mbuya? Papa ruripwa parutoro nyaya kuzi baba pane mudzimu uri mumusha medu. Mudzimu iwoyo tikaenda kunana sekuru wakataurwa nawo wakazvibvuma. Kukaendeswa masosi ekuti sekuru mati kwanzi mudzimu uri kushandiswa mumusha medu kurima kwambuya. Uri kushandiswa nesu vanhu vekwaBhobho kwasiti takaenda kwakutoka. Ani Mambo aiwa tati ari kushandisa muri maBhobho mukatiteseka hazvitaura chii. Taura kuti musha maBhobho muna nhingi ari kushandisa munhu. Mambo zvakubuda chinhu chironetsa kumusha kwedu kuri kubuda midzimu. Musha wacho tikada kutiunza pa midzimu iri kubuda mufamily yekwaBhobho yakawandisa. Tete akuzobuda akati ndakatorwa uya koshandiswa kurima mumusha wekwaBhobho. Ndio zvakataura mbuya. Mumusha wekwaBhobho mumunda kurima mumunda wekumusha wekwaBhobho. Mambo nyaya iri panapa ndeyekudai so zvakashata hazvo tichinga tichizvitsanangura kudai, but mambo tiri kuremerwa kumusha kwedu. Izwai ngatiseona inzwai kana zvinhu zvirimo mumusha zviri kunetsa zviri kuda kugadzirwa, asi kana zvoda kugadzirwa panoda kuti munhu wese anga ari committed kuti wagadzira chinhu, because mukaita zvinhu zvekuti kambichana muchitsvengana muchita sei asi muri kuziva zveshe kuti maproblems ariko. Handiti iyo zvimazwa yaya pasi panozwa handiti kataurike nyika toratidza kuti yaya pasi panozva mutoiziva kuti pasi panozva rakaitika wakafamusha hapana usingazvizivi. But seiko muchikana mauya pamberi ona muda kuramba munoziva mambo chatakukumbira nyaya yebhandi muda tonga musingaizivi but munoiziva ichokwadi. Saka chiri kunetsa kuti mutenga mukuzenga munzvengei. Saka chiita isoka musi wa8 ndikuda ivi nyangu Grace ari kuHarare ndiri kumuda mazita ese evanhu vataurwapo ese tiri kuwada panapa musi wa8 tobva takupuritsai da kutsvagirai munhu wekuti kana uyo ariko mukomana ngaauye musi wa8 da kuti aburitse midzimu yese yamunotaura yese iyoyo da kuti ibude yese itaure zvakaitika zvese nevari kunyepera wobva wabatwa futi wese wabatwa. Mirai mbuya muona zvakutaura vanhu vekwaBhobho ndatoona kuti mune musikazwa asi kuda kunyeperwa nga musikazvizivi kuti mune musikazwa. Nyaya dzenyu munodziziva izvi, nyaya dzenyu munodziziva but muda kunzvenga chinhu chamunoziva because amudaiti ngozi 3 4 5 mumusha dzimwe dzacho murutoripa zvino zvenyu munozviziva. Chironetsa mambo tikabatana kuti paita chadhuka pamunhu munhu uri kubudirwa ngatiise musoro pamwe tibva tati nyaya yarema ngatidaidze mubatsiri wanga uri vota tisudaba wakatotendera wakatopindura joke. Mambo tiri kutambudzika pamusha wekwaBhobho. Mambo kundiona henyu ndakanyarara dai ndiri mudiki but zvandaona nemadziso angu zvakawanda. Maelders achaiwo kuda vadhumanisa musoro pakati kuti go ngatisangane titi forward tione kuti yadonha neipi yasekuru yakasara hanged wakuti nzvenga yambuya kuti nzvenga kuenda kofamba newatorwa asi tiri kuti ngatifambe musha wekwaBhobho wabva waramba mambo vanhu vari kundikanganisa. Chiri kundikanganisa ngechekuti zviri kuenda zveimukira hanzvadzi dzangu dzese hapana ari mumba. Ndikati tiburitse mademons ene musi wamanditaurira musi wa8 ndiri kuuya nehanzvadzi dzangu dzese. Kana ari sekuru mukotsa njero chatsika panapa ngaatsike mari dakotsvaka uri kutouya ngaatouye muone ndozvinzvanetsa mumusha wekwaBhobho. Ene musha wekwaBhobho uri wanza kudai so vanhu vacho vari kunzvenga ene vanhu vakaBhobho vakataurirwa pakabuda mudzimu wababa sekuru wakashayika baba wasekuru wakataura kuti inini ndakafa ndakaromba asi mimi maromba zvekupedza muviri ndiriona mapera
wakatsanangura sekuru sabhobho kanzi ndiri kuona mapera wese wakabvunzwa zvawakasiyirwa wese wana sekuru bhobho akabvunzwa majira angu andakakusiyira aripi tikabvapo tikatenga pamberi pakabvunzwa umwe kukanzi warona makataurira here mhuri kuti musazodya nyama yenguruve musina kupairwa ndakateerera ngenzeve dzangu handina chandisuruziva apa pane zvinhu ndakatanga paikatangira kuti vamwe mambo kugazepo Unaona, unazaka isuka ndana kutipedzera nguwa. Kurumva. Wanhu vanotipedzera nguwa nezvinhu zvavanoziva. Atiriba. Wana bhobho, chokwadi chaicha ndicho kuti wana bhobho. Makatakura, makatwara wana bhobho. Chokwadi. Ndo chokwadi. Chokwadi. Ende chikutwara kwenyu munoziva nekutozivana kuti uri wakatwara kusvika pakati. Tinozviziva zvese. Vana bambo kupfeka suti mahara. Makatakura bambo. Sunungurai vana zvozvifamba ndoramba bata kuti zviri mumusha medu. Kana musitoramba ndizvo kuda ndimo vanhu kwavo watoda. Kana muruziva kuti zvirimo chigadzirisai zvipere wana ugare zvakanaka. Sekuru yane dzimwe mubato. Agori papa hakorambi kana kuti ngatifambe nhasi ndiyo tinofamba naye mhuri yangu ikademira. Kowa mwacho vari. Hawagumika. Hawagumi vanotiza. Inini pamusoro ibaba. Inini ndiri mai wewana avo. Ndini ndakabereka vana avo. Yakangotongwa futi nyaya yacho. Kwamuevangelista Chinamasa. Tete wangu wakabereka vana wangu anonzi Rena Chinamasa. Wakabereka vana 13. Mudumangu umu. Saka baba mudzindiko. Wakabva wati pauti imi wakwere wazukuru endai kuna mai wenyu uyu tatomupa mai uyu amugadziswa ndiani ndimai wenyu wakauya zvese akati ina wazukuru handisati ndawadaba ndimoda imimi wana wangu hawana kuuya zvinova zvinotungira izvi zvewana wangu izvi mazita yenyu mambo Saka mirai musasudze nyuma wenyu handichadiba. Wawakwenyu handichadi. Munoda kubatsirwa imi. Saka imi muchiziva kuti Saturday chende mutaurire munhu wese ukabhobho asipo newese kutsvaka mari musi weSaturday mukosanjera ari kuira imi chete. Saturday mukosanjera ari kuira imimi chete. Tozozwa kuti vari kuda kuramba watodiwa nani. Ngatisangane kuva 8 munhu wese kuva 8. Baba, iyo mambo, ndimbo kunjuro wari kuramba kuzouya ndinowadii. Aiwa, nyoresai mazita paiwanhu wese wamuti wada kuya nemafoni namba awa. Toizvozwa kuti ari kuramba kuya wacho ndiani. Topedzerana ipo. Chende handei tononzwa izvi.